foni yakabva yatsvetwa pamhene ndikati enaro. Saka pekutanga ndakamboti nditore here foni ndikati kuchechi tinodzidziswa kunzi foni yemunhu haibatwi. Ukatsvaga makudo mugomo unoaona. Ndobva ndasiya. Bva ndagara futi. Ndati aiwa mwoyo uchibva wati tora iwe nekuti murume anga ari kuridza ngonono. Mwoyo uchibva wati tora. Ndobva ndabaya kumameseji. Nditoti zvari muroora wangu nhai Mwari. Muroora wangu ari kudanana nemurume wangu wanhu woye. Saka zvandainzwa zvezvo zvanga zvitori zveshuwa. Ndakapera power. Kupera power. Kutonzwa kutodzikira makore ndakagara zvangu ndiri ndega. Ndakaona munhu kutanga kutozungaira kutanga kutopusa. Otanga kutoonda nguva yacho iyoyo. Message aya. No, it's okay. Sekuru ndinamukira pamambo mpota tiri wazarika. Sekuru uyai pamberi nesuti. Apa mubona zvakaitika. Na sisi Doria. Chikomba ichi chakanobata imwe chikomba. Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. Inini nyaya yangu ndeyekuti nyaya yangu ndeyekuti mai wangu wakashayika. Saka baba wakaroora mumwe mudzimai anova ndiwo mai wangu. Saka baba wakugara kumusha wakapenjenwa chibasa. Mai wakugara nechimwe chikomba kubasa kuye kwababa. Baba wari kumusha, mai wari kutauni. Vachigara nechikomba kupi? Mbava baba. Wakaramba naye? Havana kurambana. Wari pamwe chete. Saka wachidaro inini pandaiendawo kumba kwa mai. Ndaitosvika chikomba chaiye chiripo ndisikazivi kuti chikomba. Muso ndakasvika vandatobvunza waitomwa doro mama nechikomba chiya. Vandatobvunza paipai kuti iya kwawa ndiani? Zvikanzi muyo wauyawo kuzomwawo doro pano. Saka chakanetsa ndochitikomba cheche pachakadhakwa sitiripo tutandara namai. Chachakupinda pai mubedroom. Saka mai wakaenda kobata chikomba chiya manje kubedroom kuti aiwa kuchimbuzi ndeuku wakuchenesa kuchimbuzi. Saka ndinoone maonero angu ndakavana imi kana chiri chidhakwa ngachichibude time yadini yaenda dzadzawo mapast 10. Time dzaenda ngachibuda di aendi. Zvikanzi ore takagara chingoni baba waya akagangota kana ndakasvika inini pakwenda ungori mutoilet kuti ndichipinde mutoilet sezvo mai nechikombo warudi waruziya. Asi inini noone pfungwa dzangu ndakabva ndangoitokai question mark. Ndichibva ndabuda kuendepi kumba kwangu. Zvadaro pane kamwana kehanzvadzi yangu kavanogara nako mama. Kakauya kondiona inini. Kachibva kati tete murume makaona pamba uya arugara nani? Arugara namai. Baba wari kumusha because mwana hanzvadzi yangu achiona anoti mama, gogo anoti mama. Baba wangu inini sekuru anoti ndi baba. Ndikataiwa zvakanaka. Seniri kunzwa kwandakaitwa nemwana ndanda kuchidiniwo ndakabatikana nekuti baba wangu anogara kumusha nesituation yawo. Mai wachigara wari kwaMutare, wachigara nezvikomba, wachimwa hwawa, wachifara. Baba wangu wachigara wari oga kupi kumusha. Saka chakazoitika kuti tisvike pakubata chikomba ichi. Tete wakasvika kumba kwangu inini. Hanzvadzi yababa pamutupo karisa. Wachibva uya wakati mwana hanzvadzi yangu ndauya. Ndati ndikutaurire wewe kuti chinyi? Mai wako arudanana nemurume wangu. Kati tete muritaura nyaya yechokwadi zvikanzi hongu. Warudanana nemurume wangu. Ndikati ko mune umbo here? Zvikanzi umbo ndinawo shobva ndidi fondiradza message. Wakati asinya yakazondirwadza yakandibata bata ndekuti wakazotuma chii? Murume wangu tandinokore ivhu. Saka ndabva ndaenda kumba kwawo kwa mama. Kuti ndiwabvunze kuti chii? Ko iwewe zvodanana nemurume wangu muroora.
zvahazvina mhosva. Murume anorokadzi wanodii waanoda zvimwe kufarirawo ko iye kuzondinokora chii tsoka. Saka takabva tati tete kana kudanana nemurume wenyu isi tunzwa kuti mwana akauya achinitaura kuti kune futi murume ari kugara kumba. Murume yanga atone 2 years nezvimwe achigara wesina mari. Ini ndichibva ndati regai tiende kupi kumba. Fosho ini ndakasimuka nemunin'ina wangu ndichienda kumba kwa mama. Ndatosvika ndato wangu wari mumba udaro wane muzukuru wawo mwana wemukunda wawo. Akabva nditi tete mirai, ndibva ndamira ndisandapinda mumba. Zvikanzi kudziuya aripo futi pai mumba. Saka ini ndandinoonyaenda ndikundobvunza ndatobatikana. Saka munhu autogarisana zva. Ndikati alright chibva ndanoka pamba. Mai wayabva wavhura ndapinda. Tatatokwazisana paya. Mamuka ere. Ndikati mama inini nyaya ndaurira panapa ndekuti ndakwana tete achisvika kumba vachiti murifambidzana nemurume wawo mugwasha uyezve makaonekera tsoka ndezvechokwadi here. Zvikanzi nawo kuuya wakauya asi iwo wane papazi wane dzungu. Ndakavataurira kuti ndipei mazuva 3 ndichimbotsvaga kukonfirma kuti akanyora mameseji acho ndiani, inini handizirini nekuti maybe zvimwe ndanga ndakadhakwa. Ndikati mai muchuri yeuka here patakauya panapa munin'ina wenyu imimi auya pano pakaita noise warume wo mukati aiwa iyi noise haizi zvikomba zvangu wanin'ina wangu. Isusu taudzwa nzi mumba muno muzvikomba zvarwo tikauya tikakubvunzai pano mukazosvika pakufonera baba kuti wana wako iwewe wari kundinyepera kuti ndine zvikomba zvandiri kudanana nawo kusvika imimi pakutidzinga pamba kuti handichadi kukuonai muchigara panapa nekuti muita basa remakuhwa rekuenda koudza chinyi baba wenyu kuti inini ndiri kugara nei nezvikomba. Zvapera kudaro nditaura namama chibva tati ndo zvandaida kunzwa isusu taudii takuenda kuti eho tabuda. Inini panyaya iyi baba wangu ndandakavatsanangurira ndaenda kovaona ndikati baba imimi tinoti tinzwisise sewana kuti sei mai wachigara kwaMutare imi muchigara kumusha kusvika pakuwaka musha kupera mai wachiriko muchiri pamwe chete here. Wakati aiwa mai wakati inini regai tibatsirane kuti ndichitengesa hangu budo rangu ndiri kwaMutare iyo ndichikubatsirawo uri upi uri kumusha. Ndikati ina hana kumbowawanzira baba. Ndakaudza chokwadi ndikati manje chione chimiro chapo mai havasina kufamba kwakadini wakanaka. Ndakaudza chokwadi wakati handirambirani nazvo asi nyaya iripo noti ndinoda humbo hwekuti chii shuwa wane murume warudini warugara naye. Tikati saka inini tikatawabata mai avo tokufonere tokuudze zvikanzi chokwadi tinoda zvinhu zvinechi zvinombo. Ndakadzoka for sure sezvazvataura baba nemaonero ataitawo neunhu hwaita mai nokuti matinogara mukombo hasi gaba murume waifambidzana naye. Tichibva tagara kudaro saka muso takabvunza nyaya iyi yatete manheru patakaenda kumba kuti chida wabvunza nyaya yemukwambo. Hanzvadzi yangu yanga yapo ndandamuudza nemunin'ina wangu. Saka ini ndakati sekuru kuti inini ndiende kumba zviti imimi ndimunosvika kumba ndakadzingwa kuti handidi kukuona pano wakangwarisa ndonoongorora chihure changu panapa pamba. Saka usasasvike pai pamba panapa imimi sezvo muripi muri imi munoenda pamba chisvikai mondovabvunza ini ndichatera kupi kumashure. Hanzvadzi yangu yakaenda nemunin'ina wangu inini kupedzisira mba ndobva atoende ndakazotera. Saka patakasvika ndakati musanonoka munongosvika makadii makanyarara munosvikira ariko wakaita saizvozvo. Ini ndakazotera ndakasvika hanzvadzi yangu nemunin'ina wangu uya watowo kuti anoize kuti vhurai dho mune chikomba tachibata chirimo mairamba mai mimi kuti hamugari nechikomba kunoku. Saka ndiani arimo mumba chivhurai dho musuwe uya makati hamuna chikomba imi makachiviga pasi pemubhedha. Tikabuda tikaenda. Saka ndo mabatira takadii takasvika uchibva tatowa uri chikomba chachiri chakasevwa. Alright, okay. Sungai mai
Saka ari pana. Mubvunzi aripo here pana? Anzani? Kudzimsasa. Kudzani? Kudzimsasa. Kudzimsasa aripo here? Kudzimsasa. Kudzimsasa. No, asibo. Asibo. Kudzimsasa aripo here? Ndo akabata chikomba chacho wari kuona. Aiwa. Toda kudzwa. Saka ari kuri. Alright, taura intizwe. Nyaita mndiri mbuya, maizwa here? Pamusoro Changamire. Munoti ini yato. Wonda ndiko ngonicha tuko zvikutongo zvinosimudza. Ai zveshwa. Tikati mune 2 here taura kuti chokwadi ndine 4. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pamambo mutasa. Zvizo sandire chokwadi. Ndichatikundi chokwadi. Ndike pachabatwa nemosha. Pachabatwa nemosha. Mwari mubatsiro. Mwari mubatsiro. Mukudzeso. Pamusoro Changamire. Sorry. Uyu murume wenyu chaiye uripi? Waripo. Uripi? Aripo. Ngauya apa? Gara yenyu pasi papo. Right, taura itizwe. Pamusoro Changamire. Yes. Inini zviri kutaurwa zvese zvinopokana nazvo. Nekuti nyaya iyi zvakasobva kare kare. Uyu atori kumurume wake asati arambiwa semagariro atirondoita. Inini ndakatizira ndine mimba yekutanga yandakaberekera baba. Ndatizira akanditi mimba yaisiye pano. Ndichiri kutotanga kugara akarorwa kwangari pamusoro inoti dzimwe ndopota ndikakamira. Saka pandanga ndakarorwa inini aitouya achitota kuti ihure. Haisiyo nyaya. Nyaya kudzimusasa ndiani kuti makabatwa here nakudzimusasa? Handinobatwa naye. Hamunabatwa nakudzimusasa? Handina. Izwai ambuya. Matora oath handiti? Matora oath. Ndimati kudzasai pana? Handina. Uripi? Handitoziva, aitogarisana naye mumba kwake. Sure. Wakomana wakabata uripi? Aripo. Ozi mchazochera kagumba. Nochera. Ngazombo mukoni. Ozi mukana baza uyaunyepa pana baka. Handiputiro zvibvumidza bai. Nawo wakudzwa chachi. Dzimwe nyaya ndedzi ati uwesirwa time. Ndechokwadi. Ari kupiwa? Komana dzanga wateta. Dai kamwanga kuya kunokuti akatobata wacho. Ndiyo tuda neshete waita. Mudai Tete nemurume wese wakabata. Lai kuno. Ngobvuma kuti ndabvuma zvese bosi muchazonyara. Ndinozviramba nekuti anotobatwa nditori naye. Zvakazokutobatwa kutozichi. Murume kumbezi. Kana asina kubatwa ni kwakasungirwa. Saka imimi Jiyanobude. Imwana mbuye. Right, pambo uyewo. Mutore turisai miko. Ndapa dzoka mushure mbichana. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvizo chavire chokwadi. Zvese zvandichataura chichawo zvechokwadi. Ndike pachabatwa nemosha. Ndikanje pachabatwa nemosha. Mwari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro. Chandoda zvinhu zviri very simple. Pamakaenda mba kwamai makaonei? Pandakadaidzwa ndakaenda nemudzimai wangu. Ndasvika nemudzimai wangu. Mudzimai wangu akagara mudhaini. Agara mudhaini mukunda ndipo paakataura kuti mune munhu anga ari umu. Inve ndichibva ndabvunza kuti ko zvinhu zvese zviri apa pachii chamboitika chaizvo because dhanzi ri 27 minutes past 12. Saka 12 usiku patakamutswa. 12 midnight? Yes. Patakamutswa, patakafonerwa. Ndo patakasimuka inini nemudzimai wangu. Then patakazofonerwa inini
ndichidzoka kuenda kumba tafonerwa nemukunda anga ariko ndekuti mwana tandasiya tamuvharira. Then ndipo pandakati alright muchisara uyu mukunda anhingiriki akanditi mune munhu mbo. Ndikati ndikati ko mapurisa auya panapa ndiri kuona zvinhu zvadaidai sei havasina kutomboita action kana kudaidai. Saka ko manext day anga aripo panapa adini kuuya kudaito zvikanzi auya wakaenda. Ndikati zvikanzi saka ini ndakabva ndafonerwa ndibva ndaenda kumba. Ndichienda kumba ndandiri mwana anga akuchema watandasiya mumba muzukuru. Then ndibva ndamutora muzukuru yayo bva ndamuisa mune mukunda. Then bva ndavhara door bva ndadzoka. Ndichidzoka ndo pandakazotosangana nhingiriki uyu ndo pakanga wangu ari mudining awa wangu ari nechepanze kudai. Saka ini ndichisvika kudai ndo pandakangoona vanhu vari kungobuda mumba awa ndo wangu ari mudining. Saka awa ndo wakazomhanya ndandakatomira. Saka ndakamira kudaro so ndo pakamhanya awa then wachibva wakukwikiridzana nemunhu. Then saka waminoto wakarohwa neichere then wachibva waita kunge wadonha siku iwo. Saka ini ndo pandakatonyatsa ndo pandakati no munhu uya achibva ata se achibva autisa. Then ndikati no ini ndini ndega munhu wemurume ari pano. Then ndibva ndatomhanya then ndibva ndatongoata munhu ndo pakazomuka vanhu vachibva vazouya. Wauya vanhu wamubata wawakabata anonzani? Handimuzivi zita kana umbobvunza zita. Ndiye mati anonzani? Kudzi Musasa. Zamusasa. Mamubata makabva madini? Vanhu takabva taenda dzadza kumapa. Makabva madini? tambata ndo pakabva pangouyawo vanhu manext day wachibva ngomuka. Saka vamweni vangu vachida zvekurowa tikati aiwa munhu haiti sei harowa. Awa ndo pakabva vamutora vachibva vaenda naye kumba kwavo. Waenda kumba kwavo then achibva arindwa kusvika kuma5. Zvikanzi no endai naye kwasabhuku. Then makuseni ndo patakasimuka nevamwe tichibva taenda kwasabhuku. Tichibva tatura nyaya yedu kuna sabhuku. Imi munogaripi? Penalonga. Penalonga. Takaenda kusvitsa nyaya yedu kuna sabhuku Zenge. Awa mai vanoita sei vanogaripa? Penalonga. Wagara Penalonga? Kupenalonga Old West? Liverpool. Kuliverpool uko takuenda kugara Zimbabwe? Ndo kune imba yabamba? Imba ndiyawo iri kana ndeyekambani? Ndeyekambani. Ndeyekambani? Saka imi munosiya mukadzi sei ikoko achigara mumba yekambani achidza kugara mumba kwenyu? Mukadzi akasara sei because ndoziva kuti Liverpool dzimba dzeRed Mine. Ndizvo. Andizvo? Pakavhara Red Mine washandi wakangozi wada kugara mugarai wamwe waita sei asi dzimba hadzina kutengeserwa munhu hadzina kuita sei. Andizvo? Saka ndo pandiri kuti baba imi maizoenda kumusha sei muchisiya mukadzi uyu ari mumaini achiitei ende imi maisei makasara murume achienda kumusha imi makaroorwa. Mukabva sara mukomboni muchikazi iwe da kusapota uri kunditengesa doro. Imi doro racho ramutengesa muchimwa futi. Impindura imi makakunyara. Kona ndimwe muchutaura. Ndikutaura ndikuvhunza sei musina kuenda nemurume pakabva murume pakapera basa. Yakaitika ndezvekuti tangasati tawaka. Ndakandokanya zvidziro. Saka mamuri kuwaka muri kuLiverpool uchiwaka kupi kumushandepi? Kwa Honde. Saka murume ari kwa Honde? Saka kwa Honde murumboende? Ndinoenda. Nyangwe iyo wacho vanotouya. Bambo sungai. Bambo makachena bambo asi kuchena kwenyu. Nyaya iyi maizwa kababa? Ndiri kuizwa mambo. Maizwa? Kuti. Saka maizwa imi makaita sei? Maerano nekubatwa kwaita uyu nechikombe mukadzi wenyu? Inini ndakataurirwa ngemukunda kuti abata munhu aina ndiri kumba. Wakaisa message mufoni. Saka after mataurirwa imi mubva madini? Ndichibva ndazoenda ikoko. Maenda bva madini? Ndikasvika pamba pangu ndikabvunza mudzimai mafambiro zvakaita. Akanditsanangudzira. Munogara madho mairi maspare anogara musikana anorodya imomo. Iyi inorodya zvakare. Saka ndakabvunzawo ivo vanhu ava kuti makazvionawo sei zvandakanzwa kuti
mbuya aonekwa aine chikomba wakatsanangudza zvawakatsanangudza. Ndikauya kwekoti maneighbors angu baba mukuru ndakamubvunza, baba mukuru tipei tizwa maererano nenyaya iyi. Baba mukuru wakati ina pane zvandinoziva baba, handina kunokerwa ba kwakuya uku. Kwakaenda nemunhu kuna sabhuku, kwakaendwa nemunhu makasvika here? Nyaya yanga yatova kunoku. Ndikuti handina kusvika pamakafamba kweso handinga munhu akabatwa here? Aibva aenda korindwa the whole night. Arindwa the whole night makuseni vaendeswa kwasabhuku. Right. Asika ndokwamaifanira kutanga kusvika kakona sabhuku. Kuti sabhuku munhu akanga akarindwa pana pakataurwa nenyaya yakati zvakafamba sei? Handina kusvika dhimoroba yanga yakabatwa munhu uyu. Ndakapedza kunga 3 days. Vamazosvika? Niwa ndazochisvika sabhuku waibva ati chii? Handinosvika kuna sabhuku. Nyaya yanga yatozi yakuno. Ini handina kuzotera kuti ndobvunza sabhuku hamusati matomuona. Sabhuku handina kutoona. Wakatozi nyaya yakuno. So what it means pamutoripa paborizere hamuna. Ndizvo zvamakapiwa mashoko amakangopiwawo, asi imi pachezvenyu kuma-investigations yenyu ayamuri kuita hamusati mane conclusion yekuti chakaitika chii ende zvasvika papi. Ndizvoka asi awa waripo is witnesses dzekuti zvakadii zvakaitika. Ende nenyaya yekuti kana zvakadaro manje hatikwanisi futi tiendere mberi nenyaya because mudyi webota hapo. Tinenge chida kuti mudyi webota ari apa wobvuma wazviswa ndakabatwa ndakaita sei ndindochienda because nyangwe ndachikada kuti tipe mutongo ipapo kana kuti tauri tutora nani tutora nemhepo because chechibvunza ani zvataurwa neawa is their word against his word. Handiti pamwe zvataura zvese iye anosvikaiti hapana zvakamboda zvakaita saka isi tochidini manje. Saka tinoda kuti munhu yanga aripo. Saka isusu sinzi akapiwa chi nasabhuku tichamuda. Saka sinzi akapiwa chi Samon. Handiti tanoziva kuti sei zvakapiwa Samon asina kuuya munhu iye kuzvidza chi ndo chekudi chekutanga. Saka zvazvidza ake dare isati na chekutanga takumupa second chi chance. Muswaini swa 11 imimi mudzimai mawitness ese na iye mukomana iye kuita nyaya yake nasabhuku kwakarara munhu kwakaendeswa munhu tiri kuwada pana then ipapo tobva taita judgment yekuti zvakamira sei. Because as of now mai wari kutoramba bhoza wari kuramba bhoza wari kuziva kuti dai mukomana anga ari apa mukomana aikwanisa kuramba kubvuma. Ndakambazwa mukomana wangu akaendesa Samona kuti chi azo akabvuma nyaya yake kuti azochiwa kubata ndakaitamba bhora ndakatamba poriji ndakasusura. Asi kuchiuya kudare kwacho kudare achadi achauya. Saka ipapo ndiko kuti nemiwo futi imi muite chokwadi chekuti chii chakaisa kuitika. Handizvo asi musasonanike nyama pamusoro pemarata epatoilet. Masawara anouya achitora mazwa shona yangu ndirikuzvizwa kuti musasodini musasonanike nyama pamusoro pemarata epatoilet. Masawara anouya achidini achinonga nyama inogara pai mumba. Thank you. Tonana mswa 11 ande tonana mswa 11. It's okay. Next case. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndambira pamberi pedari ramambo mutasa. Zvese chanda zvechokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Bachabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro iyi mambo mutasa nevamwe wese makateerera. Inini nyaya yangu yakamira yakadai. Musi wa8 March mwana wangu akabereka mwana wake. Saka inini ndairara mubedroom nemwana wangu kuitira mwana, kuchengetedza mwana usiku. Saka kwakauya muroora wangu achida kuya kuona mwana. Handiti. Saka tinogara mu2 rooms. Saka takabva ndati muroora iwewe chirara nemwana.
inini ndirare mubedroom nababa. Zvikanzi zvakanaka. Ndobva ndapinda mubedroom muya. Ndapinda mubedroom muya ndakagara hangu pasofa ndiri paWhatsApp ndichitaura hangu nehama neshamwari. Saka foni yababa aisiwi pasi. Inoramba iri apa. Saka inini ndainzwa nerunyere kupe kuti murume wenyu ari kudanana naambuya. Murume wenyu ari kudanana naambuya. Ndichingonyarara hangu. Hapana kana action yandakambotora, hapana kana zvandakadini, ndakaramba hangu ndakanyarara. Saka ndanyarara kudaro, musi wandapinda mubedroom kuti ndirare. Anditi ndiri kuti ndakaramba ndakangogara. Shasha yakapinda ichibva yarara, ichibva yanga yakati mwire. Saka yanga yakadhakwa. Foni yayi haina kuigwaba. Hawana kuzviziva kuti ndichaya kurara mubedroom. Foni yayi yakabva yatsvetwa pamhene. Ndikati enaro. Saka pekutanga ndakamboti nditore here foni. Ndikati kuchechi tinodzidziswa kunzi foni yemunhu haibatwi. Ukatsvaga makudo mugomo unoaona. Ndobva ndasiya. Ndobva ndagara futi. Ndati aiwa mwoyo uchibva wati tora iwe nekuti murume anga ari kuridza ngononoko. Mwoyo uchibva wati tora. Ndobva ndatora foni ya ndobva ndatoivhura. Ndobva ndaenda kumameseji. Nditone wari kuchata nemunhu anonzi Fungai. Ndobva ndatora nhamba dzaFungai dzenza ndobva ndadziti tata mufoni mangu. Ndakadzisevha kuti Fungai mainini. Ndobva ndadzisevha mufoni mangu. Ndobva ndatora mameseji tata kufoni kwangu. Ndobva ndagara. Ndobva ndadzosera. Ndobva ndadeleta mameseji aya ndasenda kufoni kwangu. Ndobva ndagara. Ndikati ndakuda kuchiona kuti Fungai mainini wandasevhawa ndewapi. Nekuti wanga wambonyora message kuti ndiri kukumbirawo $10 ndoda kuhodha skangi. Inini manje ndichibva ndati regai ndichibvunze Fungai mainini kuti $10 yawakumbira iya yawanga wakumbira ya wazopiwa here. Kana uchinge usina kupuwa uye inini ndikupe. Anditi ndobva ndabaya kuma message. Nditone zvari muroora wangu nai Mwari. Muroora wangu ari kudanana nemurume wangu wanhu woye. Saka zvandainzwa zvezvo zvanga zvitori zveshuwa. Ndakapera power. Kupera power. Kutonzwa kutodzikira makore ndakagara zvangu ndiri ndega. Saka chakaitika ngechekuti murume wenyu uripi? Uya aenda uko. Ane shete waiti? Ngauya hapo ngadzuri. Saka usiku wacho handina kurara ba. Hope hadzina kutombobata. Ndichifunga kuti shuwa mai guru nekuya kwaunoita kuno kushuwa. Wachitonditi tete zvakati nekuti kune previous akamboitika murume wanga idanana futi nemukadzi wemunhu. Nyaya ikatongwa naovhasiya kuchechi. Ndikafungidzira kuti pamwe zvapera. Ndiyo futi ndaitoenda kumba kwawo ndichitovaudza kuti murume wangu sososo wachitombondipawo futi maideas. Aiwa tete, itai kudai. Ndisingazivi kuti zvawari kutondipa maidea. Wari kutohwanda futi nekuseri. Wachitodanana futi nemurume wangu. Saka inini message yakazonyanya kundinetsa, yakanyanya kunditambudza. Ndeyekuti wakataurirana kuti enda unotore ivhu uye naro tirigadzire zviite zvakanaka. Message iyoyo. Saka inini ndakaendawo kune mwana anoita zvemweya. Ndobva ndabvunzawo ndikati ko zvikanzi enda unotore ivhu baba pemunhu wada kumboedza kudini? Zvikanzi yowe chinhu chinonzi kutorerwa ivhu, kutotorerwa tsoka yenyu mhai. Nyaya haina kumira mushe bai. Nyaya haina kuchipa iyi. Ndakagara, ndakanyarara. Murume wangu ndakumutaurira kuti ndo nyaya yacho. Mufaro wangu yemazuva ese ndongongoriwo iwowo mazuva ese. Saka chakaitika manje ngechekutoti one day ndakamuka ndakatsamwa. Ndobva ndaenda kune iwo maiguru wangu, muroora wangu uyu. Ndakaenda kumba kwake. Ndobva ndasvika rima kuseniseni. Ndobva ndanyepera kufara, ndakapretenda kufara. Maiguru, murimo here? Zvikanzi ndirimo. Ndakabva kumusha nezuro.
saka ndiri kumbogeza hangu half body. Ndikati it's okay my guru, gezai nhasi ndauya nenyaya, pane nyaya ndomboti nditaure nemi. Zvikanzi alright, obva ageza mukadzi bva apedza. Ndikati ndobva ndabvunza ndikati mune maloja here umu? Zvikanzi handisi kuziva bane kutoti ndiri kubva kuomuka izvozvizvi. Ndikati alright, ngatiitei kwedu tega, nditi anotaura nyaya yedu tiri 1 2, asi kuti nzwike nawo mwana ba. Ndobva taenda zveshuwa kugadheni kwawo kune mabhanana uku. Saka nechekusaidi uku kune mundo umwewo, pane kakaita kachibhenji. Tikati mai guru ngatipindei tigare umu. Ndokubva tapinda vatagara imomo. Ndobva ndati mai guru chimbonditaurire kutoti muri kurongeiko nemukwasha? Zvikanzi kurongei nemukwasha kuita sei kwacho? Ndikati ho hapana zvamuri kuziva. Zvikanzi ehe. Ndobva ndati alright, mameseji enyu ese from the very day yamakatanga kudanana ndinawo. Mameseji enyu ndinawo. Zvikanzi hapana zvawakataura, hapana zvawakadaira. Ndakaona munhu kutanga kutozungaira, kutanga kutopusa, kwatanga kutoonda nguva yacho iyoyo. Saka chakazoitika ndechekuti ndakavati inini hangu zvekudanana henyu namukwasha handina hangu basa nazvo ba. Dananai, nekuti murume wangu ndinozviziva kuti ndo zvaanoita. Anoita basa rekudanana newakadzi, vanoita basa rekuya vachinyepera kufara nenini kumba uko. Saka akangoona mukadzi ari lusi, anotomunyenga, hamuregeri ba. Danana henyu. Asi nyaya huru yandanyanya kufambira ndiye message iyi yetsoka yangu iyi. Ndo message yandanyanya kufambira yetsoka yangu iyi. Muri kuda kundidiniko? Muri kuda kundiurayire iko? Ndakutadzira ichi. Ha? Mari yamuri kutopiwa yacho yemasikangi yacho yamuri kutopiwa yacho iri kutobirwa futi inini ndinoishanda. Muri benzi kaindiko imi mai guru imi. Hawana kudaira. Hawana kudini. Ndikati munoziza kuti ndikaendesa nyaya iyi kwa mambo munotiripa here? Zvikanzi nawo aipa papa hawana kudaira ba. Ndikati mune mombe yekundiripa here? Mune ichaminacho chekuti hanzi munondiripa? Zvikanzi handina. Ndikati saka maizviitirei? Hawana kudaira. Wachibva wanyarara. Ndakataura zvandinoda pamusoro pawo. Ndakavataurira ndikati hamunyari here mimi mai guru imi? Mungakumburire mukwasha bhurugwa. Mukumburire mukwasha bhurugwa shuwa. Muri imbwa yemunhu. Ndakataura zvandinoda nawo. Ndobva tapedza. Tobva tati handei. Tobva takwenda. Zvikanzi saka manje kuda kundiona fanika dzangu dzisina kunyasa kukwana manje. Zvikanzi handisi kutomboziva pakutoti ndine here ndakanyira mameseji iwawo pamwe muning'ina wangu. Ndikati imi muning'ina wenyu musade kundinyenga brain, mazvinzwa? Muning'ina nyanga tore foni yenyu muchiita basa rekusendera mameseji nemurume wangu. Munopenga kani? Mufoni memurume wangu mama katozeva pakunzi fungai. Iyo chanonzi fungai. Ini nhava dzafungai dzachi ndanditori nadzo kudhara. Muroora wangu tinosotaura tese. Maona manje. Ndikati ndokuendesai kwa mambo imi. Zvikanzi kana mukandiendesa kwa mambo munotongondiitei. Hapana chamunombondiita ba. Saka ndonyaya nyanya kuita kuti ndiuye. Kana muchida kuona mameseji acho ndinawo ari momo. Dara pakanaka. Bambo. Nyaya ndiri kuinzwa chakanaka. Yes. Ini handingakwanisi kuti ndipedzere nguva dare chekutanga. Nenyaya yekuti inini ndombotaura in short ndepekuti uyu mudzimai wangu kubva pakashaika mwana wangu anditi mudzimai wangu akaberekerwa mukomboni munana Old West. Aiwa. Saka musibula kuti titaura. Saka zvadaro inini ndandane mukunda uyu ndofungidzira kuti anga ane 27 years, ane 2 years abva kushaika kudaro. Takaonesana tikati no mudzimai ngatitese ngatifambe. Mudzimai pane shoko rakabuda rekunzi aiwa hatifani kufamba mushwano, ngateni mumaprofita. Tikati firo yaita mwana wangu iri kuita sei, iri kundirwadza. Saka zvadaro ndibva ndamuudza futi ndikati ona tarisaona isu tichipinda muno mukombo. Ndiri kuda nyaya yatawa nemukadzi uyu kuti uri kudanana na uyu anozani chimbiti azani nafungai, iwe uri kudanana nafungai. Ndinoda kunzwa iwe. Inini hapana marambiro andinogona kuita ngekuti iye ndiane umbowo.
Ma message haya. No, it's okay. Sekuru tiramukira pamambo mpota tiri wazarika. Sekuru uyai pamberi nesuti. Right, anditi. So ndio nyandi ndozwa kuti. Kuti mimi muri kuti na ambuya munodana nanditi. Hapana usandikakwanise kuramba. Unogona kupfuma zvese. Alright hongu. Yes, hongu. Ndio inda musatipedzere nguwa chete. Hongu. Ndoda hongu. Ambuya sumukai. Murumo wesutu uripi. Murumo wesutu ngauye. All right. Amai. Pamurume uyu munoshoreya. Hapana chanomboshora. Ndati pamurume uyu munoshorei pamurume uyu? Hapana. Saka sei muchiita zvamuita? Dai mati pangu yekumboti titsanana. Handina chekuti munosaka mungati here murume anopenga musati sehasha imi. Munoti murume anopenga yatoda kudanana nemi, imi asikadana nemi. Chamuda kundiexplain, namuda kuexplain chi? What do you want to explain? Muri yamushongadika. Muda kuexplain chi? Chamuda kuexplain ipapa pachi? Munasika nyari. Kuita makuna mamutasa mwambo. Makuna kudana nembuya kudana nemkwasha. Kuita warume watatu. Amunyarere. Ndakambozvitaura futi. Ene ndichazvidzokorora futi. Wakadzi gutsikanai nevarume wenyu. Muri kuzarura? Wakadzi gutsikanai nevarume wenyu. Musamwe tunodwa muri kumwa. Tunoita kuti ropa renyu ripise maningi. Siyanai netunodwa muri kumwa. Eji yenyu imbai. Yekuti wamwe watopinda muperiod inozi menopause. Yekuti hawachatodi kuzwa kana nefeeling hapasina. Imi yenyu feeling iri kubvepi? Feeling yenyu imimi isingaperi. Isingakwanisi kufadzwa nemurume umwe chete. Inoda varume vatatu. 4. Muri kumbomwei. Wakomana. Siyanai nekunwa tunhu muri kudini? Twamuri kunwa. Kana murume wako uyu achikwanisa kuita kahwana chiya bota rake kahwani pawiki. Adijasta kuti uzive kuti wangu murume inini unorya bota kahwani pawiki. Uruzwa? Kana chidya kamwe pamazuva matatu ndiye murume wako iye anorya kamwe katatu. Body yako ngaizive kuti inini bota rinohiwa kahwani kairi pawiki. Muruzwa rutaura? Muruzwa here? Ukaona wakusvika pekuti bota ngariiwe nyangwe nemukwambo. Apa mubona zvakaitika nasisi Doria. Chikomba ichi chakanobata imwe chikomba. Chikomba chakabata chimwe chikomba. Icho chabatwa manje. Ndashamisika inini. Patati murume titaurire mabatiro akaita munhu. Taruzooti yazvo. Iyo ruziva kuti une yake iri kuseri. Yake iri kuseri. Zvino zvatakuita manje. Tabva tatoipedza panapa.
Mukwambo hamudanani naambwe. Ndo chekutanga. Mukwambo haudanani nani naambwe. By Muswa 15 June. By Muswa 15 June. Nduda mombe 3. Zamuru kuno badara kunani? Kuna tezara. Mombe 3. Mbocho yacho yekutungamira. Nejongwe racho. By Muswa 15 April. Sorry. June. 15 June. Muruzwa. 15 June. Imimi maimimi. Ndiri kuda kuti by Muswa 15 June. Mubhadhare mombe kune Muroora. Kuda Amuiti makuna mnyika ya Mtasa. Amuiti makuna akadai mnyika ya Mtasa ekuti Mukwambo adana na Ambuya. Ambuya adana ne Mukwambo. Chikomba kopanda chimwe chikomba. Icho chakatwa wamai. Imimbuye. Dai umwachi manano zanitarisai. Kudzi. Dai kudzi anga kamira hapo. It means mamwine varume wenyu vatatu vatinoziya. Watakuziya. Mamwine barika renyu revarume vatatu vatiri kuziva. Kuwa watisi kuziva. Kuwa watisi kuziva. Ndanyara. Wakadzi. Muruzwa wakadzi? Aya manyadzwa. Murume wako kana ari murombo ndiwo wakamuda ari chii? Kana ari mupfumi ndiwo wakamuda ari chii? Mune haoni zvese bakuti une mari kumubhedha uriyo futi. Unokwanisa kuita mari asi kumubhedha ari poor. Asi nekuti ndiwo wakamuda, jairira izvozvo. Dzidza kuti bota rehuku kana risingari rakakwata, mupe iroro risina kukwata. Kana akati hake handikwanisi 5 minutes, iwo uchidako 30 minutes. Murongedze pamubhedha umurarise, iwo woite zvoda pa 30 minutes yakarara hapa. Muruzwa zvandikutaura? Hazvibatsiri, ndosaka zvirizi kana muri mubedroom. Learn to communicate. Bambo, side romunoita ndiro handidi diba, ndiruda iri. Bambo, kwamuri kuenda nako kumberi kwandidi, ndiri kuda uku. Bambo, muri kunditsikirira, handidi kutsikirira. Communicate muri pai bedroom imomo kuita kuti musabude kupi kunze. Handizvo? Murume uyu ndinosiririswa. Murunzwa? Ndinosiririswa nemurume uyu, ndakamutarisa kudayo. He is a good father, this one. He is down to earth. He is down to earth, this man. Asi Mwari hamenoti unodini. Woenda kumpa mai wakadai, wasingagutsikani nezviro zvakadii zvakanaka. Handizivi bambo. Inini zvandikwanisa kuti zvandokwanisa kuita wakadzimi muri warume ndakuti imimi nemuroora. Handiti? Iye hanzadzi kai? Handiti? Saka muroora nemukwasha muri tu muri vanhu vasikatembeki. Handichazivi. Ndaukumbira kuti imimi tete nemuroora kuti upenyu hwenyu huende mberi zvakanaka. Endai motestwe. Endai, munuzwa bambo?
endai motestwe muzive mamiriro akaita mwiri wenyu, because vanhu vairi ava vanhu vairi ava pano umwe futi wechitatu kudzi uripo futi apa. Saka munoitirei zvinhu zvakadaro? Munoitirei zvinhu zvakadaro? Saka imimi baba, imimi infactka muswa 11 ndiri kukudai kuti mese futi munge muripo, because muri mawitness kuna kudzi. Inini kudzi asakauya muswa 11 itai make sure kuti senge uya kuonde vhari ndinomutonga ari muchena. Saka mutaurirei kudzi kuti isu shamwari kunoka usakauya tinouya kokutora. Mutemo wangu ndekuti kana ndakuteera ndinokutonga uri apo uri muchena, because unongosikateerei. Asi izvo nhasi ndati bambo mombe ngani 3 by muswa 15 June dzekurara nemukadzi naambuya mukadzi watezvara. Kurara nemukadzi watezvara. Imi mbuya kurara nemukadzi watete nemurume watete. Mombe iyoyo nembudzi ndiri kudzida futi. Mombe iyo mbudzi by muswani 15 June. Toda kubhadhara izvozvo. Kuuya kwavo kukoti kuno nhasi nekuzouya kwaota futi muswa 11 transport yavo ndimi muri kubhadhara muri vairi. Baba awa ndimi muchaita make sure kuti vanhu vava vari panapa. Imi pamuri kuenda muchinosangana futi nakudzi mutaurire kuti kudzi yawakapara ihombe. Mazizwa? Mazizwa ere mbuya? Ndatenda mumutaurire kudzi kuti kudzi yawakapara ichi muswa 11 ndiri kuda pano kudzi without fail. Tite saditi? Chibva yenyu apa tosangana muswa 11. Andi next case. Membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko.